Inini ndina baba vangu but inini ndoita political party yangu yandoda baba vangu vane yavo havandi bvunze because it's my right as long as ndasvika 18 years imi mamuna right imi njero muri Sabhuku yekuti munondi bvunza kuti wapfekerei blue mudunhu rimwe because izvi zvasiyana nevhu ramunoti wagara apa pandisina kukupa but party mumoyo munhu anosarudza zvaanoda but ivhu ndoramunotonga imi Sabhuku kuti apa hapagarwe kana ndisina kukupa kwete political party. Muri traditional leader. Muri baba vedu tese. Munoza problem yamakuita Sabhuku wangu. Ndekuti makuchishandiswa semakomizani zano. Vakukuridusai value yenyu. Vokumhanyisai. Ivo vacho vari kumhanyisai vanofanira kuva vachigwada makwamuri inini. Because if we're in the traditional leaders harisira ED. But imimi zvino mukushandiswa na ED but hamuna chamuri kuwana. Muchishandiswa nemunhu ari uko asina power. Imi mune power hamuitwe zvemavhoti baba. Manzwa. ED anovhoterwa achibva achienda. But imimi muri vedzinza. Imi mamvhoterwa. Anovhoterwa munogara muripo. Ndezvedzinza. But zvino makushandiswa zvisiri izvo. Ndikutaura zviri mubundiro remutemo weZimbabwe. But imi munovhekiswa hamuudzwe mutemo weZimbabwe kuti mune simba kudarika machairman ezano. Was chairman wezano ka anovhoterwa imi vamvhoterwa and munotomudza zvekuita kuti eyiwe ndini but zvino muri kushandiswa sema political committee ndimuri kumhanyiswa kuti ndide like muzo munounganidza vanhu motanga kuita slogan pamusangano wa Sabhuku imamutendero kuti amutendero kuita slogan but muri kutoita slogan traditional leader and vakaona vakanzi vauya panapa vakapfeka marigari yavo ativarambidze because tibabatsirana kuchema ugamba redu ihembe dzekuchechi zvakafanana kuchechi Roma vo yakapfeka yeRoma weSalvation vo yakapfeka yeSalvation sekuruka izvo zvimwe zvandi ri kubva ndibva ndabva kugweru ndafamba neusiku ndakati rega ndinochimawo mumwangu wandaifamba naye anoona so pachivanhu chedu nepakuitawo kwedu